Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Makadi muri Zimbabwe ndinovimba mese muri vatano kwamuri koko ndichikuchingamidzaiwo pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia wekwamupurwa. Ndinokuchingamidzai muchirongwa chedu Home Away from Home. Kune vachangotibata kekutanga muchirongwa umu tinenge tichiona mukana wekutaura nevasungwa mumajira akasiyana siyana, vangava varume vangava vakadzi. Tida kunzwa kuti imhosva ipi yakaparika kuti munhu azinge ari mukati mejeri uyezve nemararamiro avo vari mukati mejeri. Saka panguva ino muri yeZimbabwe ndaona mukana wekutaurawo nevakoma vangu vandakagara navo pano kuti tinzwe kuti imhosva ipi yakaparika kuti vazinge vari mukati mejeri uyezve nemararamiro avo vari mukati mejeri. Ndinokuchingamidzai vakoma. Makadini? Tiripo makadiwo. Tiripo makadiwo. Chekutanga ndikada kuziva zita renyu rokuberekwa nemakore enyu. Nzicharai Mabhusa. Pachitupa changu chiri kutaura ndakazvarwa 1980 20 December. Mama wangu havana kuzoenda havo kuchikoro, vanotaura kuti ndakazvarwa ceasefire. Saka hameno nguva yavainditoresawo birth nechitupa kuti zvakafamba seivo mukutaurirana nevaitoresawo. Vamwe vakazongoona kuti vandiise pa1980 20 December. Saka panguva ino mune makore mangai? Saka panguva ino ndine 43 years. Mune 43 years. Alright. Ndikadawo kuziva kuti imhosva ipi yakaparika kuti muzenge muri mukati mejeri. Mhosva yakaparika ndeyemombe. Mombe. Mombe chakaitika pamombe yakabiwa here yakaita sei? Chakaitika pamombe ndine chokwadi chekuti mombe idzi dzakabiwa, asi handina kuzvinzwisisa zvakanaka kuti zvakafamba sei. Inini ndakabva pamba pandaigara, ndandisisagari pamba pangu chaipo chaipo. Maigara kupi? Zvakaitikira kupi? Ndandogara kugokwe kushamba kwaChipsai. Sabhuku ari panda wokwamoyo. Saka pamba apa painzi kwagara makore 3 unozowana stand. Ndaida kutama. Inini ndandine musha kubhinga kulusulu sabhuku siyafala wasifela nchuma. Ndokwa kune musha wangu koko, but nanango vakaimba 1 ndo yanga iripo. Saka ndakabva ndakumbira kuti vana vangu ndaida kuti vadzokere kunodzidza kwavanga vagara vachidzidza. Ndobva first time ndavaendesa. Saka pandakanovaendesa ndakavaendesa pamba pane mama wangu nehanzvadzi yangu imwe chete nemukadzi wayo. Ndobva vatadza kunogara paya paya. Ndobva vadzoka kwandandiri. Ndobva ndaona kuti vana vangu vakukuta kudzidza. Ndobva ndambovanyoresera pazhamba kuti vadzidze pazhamba. Wekusekondari ndobva ndati ngadzokere kusekondari ndikataura nasisi vangu. Vane musha wavo nemurume wavo. Ndobva aenda kunodzidza kuya. Saka pane zvandakaona, pane mwana mukomana ati kure aripo anonzi muzukuru wavo, mwana womwanasikana wokutanga. Semwana aingondirondedzera mastori, ndikabva ndaona kuti ndichimudzosera futi iko kwazvichaiti. Saka nguva yekuvhurwa kwezvikoro yanga yakwana muna September. Ndobva ini ndasumuka kubva kuzhamba kwandaigara ndichienda uko. Apa ndaifambira kunoti kumba kwangu pandandaendesa vana. Vakawana kumba kwapasi wakusisina dhoo. Reva gore ripa zvaitika zvisi 2022. Saka ndobva ndafonerwa kuti akumba kwakapasi wasa hakuna dhoo nezvanga zviri mumba.
ndobva inini ndati alright ndakashaya mukana wekuenda ndangoti ndakaenda ndikanotaurana nemunhu wanga atora zvinhu zvangu ndakamuwana kuti hanzvadzi yangu igere namama ndobva vati vanondidzosera zvinhu zviya zvimwe kwazvaa zvatengesewawo ndakazongowana dho rakanzi rinodzoka bheki saka rakadzoka kumunhu anga aritenga asi maoko angu harina kusvika ndobva ndati apo padarika apo vana ndobva vadi ivavo vakondinya nokuenda kuchikoro asi havana kuzodzidza zvakanyatsokuti da paishaikwawo zvikafu kana kuti isipo kana kuti chii zvinhu hazvina kunyatsobhalanza zvakanaka kana kuti inini kutsamwirawo kwandakaita zvinhu zvangu ndokwakaita kuti vana vangu vatadze kugara paya saka vana vangu vakadzoka kushamba kwandandiri vana vangu vadzoka kushamba ndakagara navo temu iroro vaduku ava ndakabva ndavanyoresawo kushamba uyu mukuru ndobva ndati aiko zvino temu yekupedzisira ndakudzokera newe futi sure saka ndakandataura nasisi vangu vakabvuma sisi ndobva vati anouyawo sogarawo dzidza yake ndikati hapana chakashata saka apa ndakanzwa kuti kune chirongwa hanzi chinonzi child ndichazoti hanzi child chekubatsira vana vechikoro kuti vadzidze mara ndobva ndasimuka kumba kwangu ndichiti achirega ndotaura nevechikoro vadzidzise mwana wangu yaende kuchikoro kunodzidza ndobva ndakasimuka chiri chingani nokuti mukoti ndakazopinda musi wa7 September ndobva ndakazoenda kukoti 2022 saka ndakasimuka ndikasiya mwana wangu ndichiti asare nevamwe vana ndiye ati kurei ndobva ndaenda ikoko ndobva ndanosvikira kumba kwana mama vangu ndasvika pamba pana mama vangu ndikavaona ndobva ndamuka kuseni ndikati ndoda kunoona mudzimai wabhudhi akabatsirwa ndigozodzoka ndoenda manje kuenda kwangu ndobva ndasvika mama vangu inini havachaoni ndikatosvika ndikataura navo tikarara ndamuka ndikaenda kuhanzvadzi yangu ndikanoona mwana ndichidzoka manje kuti ndakuya kuti ndichienda kuchikoro kusekondari kulusulu ndakangoti ndichipinda ndina maground ndichingogara nguva diki ndomva mapurisa asvika nezvimamutabaiki ndobva hoyo vakatora hanzvadzi dzangu 2 dzaiva ipapo ndobva vabuda nadzo vakamheno zvavakanotaura vakaita nguva asi ndotongoti nyaya yemombe yavaitaura vakabuda kunze kwemusha vakaenda vakanotaura vakataura kuzoti pava paya manje ndobva vashedza ini ndobva ndabuda ndikaenda ina ndakuzobuda kunze kwemusha ndakangomira pangu paive nengarani sopamba ndobva vati mama tauya tine nyaya tinayo pane mombe dzakabiwa saka mombe idzi hanzi ndimi makauya nadzo kubva kwamakabva ndikati ndinamboya nemombe ini ndikutoenda kwandiri kuendawo kuenda kwangu zvikanzi mombe hanzi ndimi makadzimba nehanzvadzi dzenyu idzi ndikati vana bhuti ndakaya nemombe hereni vakamboshaya minduro ndobva paya vakanzi mombe ndedzenyu vatete ndichiri mukupikisa ndobva ndatoiswa njema ndobva ndaramba ndakanyarara svika mombe dziya dzadzisipo ipapo papane dzimwe mombewo padhuze but idzo dzanga dzisipo dzevangani mombe dzimombe dzaiva 4 dzainzi dzaiva 4 nokuti handina kudziona right saka mupurisa nehanzvadzi yangu vakambva vatanga kufonerana nevemudhuze vaya maneighborhood ndobva vainda vakati avhele ndingangoti vakaenda vana vatombodzoka ipapo sisi ndobva ndatosengwa ndikaenda kukembi kunosvika kukembi kuya ndakatoswera ndikarara hanzvadzi yangu ndombva yauya ukanzi hanzvadzi yangu yauya nabhaya anga atenga mombe neiya ndasungwa nayo tiripo 4 tese tikavharigwa ini ndandiri kwangu vari kwavo ndakangovharigwa wangu muchaji ofisi ndakanzwa simbi pabhenji mamune mupurisa imomo ndivete pasi saka ndobva kwafuma kwava mangwana zvikanzi ini ndaisingazivi kuti bhaya uya neimwe hanzvadzi yangu vakavhurirwa ndandisingazivi vakavhurirwa usiku vakaenda vakaregedzwa vakaenda nokuti vakasunungurwa vakaenda nokuti mukuru wepajere ipapo wepapolisi ipapo angati bhaya ane mhosva anofanirwa kusungwa nevava vacho novawanikwa vane mombe asi mombe ina ndakudziona chero pamba dzanga dzisipo right ndobva tadii papa kwa mangwana titosengwa titoonzi takutoenda kubhinga kukoti zvaitikira kubhinga zvinezvi mangwana acho musi 7 ndopatakazopinda mukoti kubhinga takunotaura nyaya iyaya ndobva kwa mupurisa anga atisungisa manje ainzi Prince Chadarikwa
nehanzvadzi yangu iyaya yandanga ndinayo neni. Bhaya haana kuuya anga atenga mombe dziya, akangouya akapinza nyaya yandomba itaurwa zvikanzi bhaya haana kuuya, anouya pane zvaari kugadzirisa. Tikati kuda ameno, takagara ndofunga kuda ndakaenda mukoti 2 times bhaya asina kuuya, kachi 3 bhaya ndomva azouya. Bhaya akauya achitopupura kuti mombe akadzitengeserwa neni. Pakauya pano umwe murume anga atsvagwa anonzi Nelson Mncube, inzi aitotaura kuti mombe ndedzake asi anga asina stock card. Aingotaura nemombe kuti mombe ndedzangu, hanzi dzakabiwa naSharai Mabhusa, iye aiti mombe dzakabiwa nemusi wechina dziri kumafuro dzichifura. Mombe idzi ndedzemubhinga futi hadzisi dzekukoko. Ndobva ndaingokwesha nawo nyaya yangu sokubvunza mvunzo. Iye akangopupura kuti iye anga audzwa nomupurisa Prince Chadarikwa kuti mombe dzakabiwa naSharai Mabhusa. Bhaya anga atenga mombe akati mombe akatenga kwandiri. Takambosvikawo pakukweshana mubvunzo kuti ndakakutengesera mombe iwe uri bhaya chaiye here. Anga achinzi ndibhaya chaiye original unotenga mombe achienda kunotengesa. Ndikati right, ko zvaunga watenga mombe kwandiri inini ID yangu ndinayo, stock card remombe ina handina. Ko mombe dzanga wachanodzitengesa sei dzisina chi, wanga wachazondisaina kuti wadzitenga kunani zvauri kuti wadzitengeserwa neni. Nyaya zvimwe zvairamba kusumuka, bhozi zvimwe zvaiti kana ini ndogwisana nazvo mupurisa uya aiita sei, aipindurawo taura. Ndasingazvinzwisisi kuti nyaya yanga yaifamba sei ipapo, zvaita kunge pane chitsotsi changa chaitika. Ndikati right, mombe idzi munoti hanzi dzichinzi dzakauya nemusi wechina chishanu, inini ndakazosungwa nemusi weSaturday, ndomusi wandakasungwa. Ndikati right, ko mombe idzi dzanga dzichigara pai, nokuti pamba pana mama vangu panga pasina danga, nokuti bhaya akazoti mombe adzitenga padanga pamba pedu pana mama vangu inini kugokwe kubhinga ndokwaita atenga mombe. Ndopaiti ndopadziwana pamba. Hanzvadziwo yangu yaipupura kuti mombe hadzina kubva pamba, izvo zvairamba, asi kuti mombe dzauya neni yaichipupura kuti mombe dzauya neni. Saka takangoramba tichingopikisana kusvikira ndangangotaura mashoko madiki okuzoona kuti atsamwisa Major Street wekuti kundimbonyikidza panyaya iyi. Bhozi ndandaona kuti munhu azouya achinzi muridzi wemombe auya asina stock card, achingove iye ainzi Nelson Mncube. Uyu anga aiti ndiye bhaya wachona, achazoti ainzi aniwo, ndakanganwa zita rake. Nokuti mupurisa akazouya akapupura kuti pabva mombe nepanogara bhaya tinokwanisa kukumbidzana moto. Ipapo ainyepa futi, zvese zvakaonekwa kuti nemabhati zvakangonyogwa saizvozvo kuti ndo mamiriro azvikaita. Saka ndingangoti muchidimbu ndo mafambiro akaita nyaya yangu. Mafambiro akaita nyaya. Alright, ndichata nchibvunza. Saka imimi mumataura mukati inini ndanda nevana vangu tikada kuziva kuti murume wenyu mimi anga ari kupi. Alright. Aitika zvese. Ipapo zvamundongopataura but inini murume wangu anga akandiroora taigara kunonzi kugokwe kwaChitsai, kuKasango Primary School secondary iri Rufaro, ndokwandaigara kwandandakaroorwa kwandobva, ainzi Pipo Mugwisi. Tanga takasiyana zvedu, ndine vana vangu 3. Mama zvinge masiyana pakaitika zvese. Takatosiyana, ndakabva kumurume 2011. Mukabva murume 2011 chizonoitwa makore anotera. Saka imimi nehanzvadzi dzenyu magariro enyu, nokuti tiri kuona kuti imimi munoita kuti hanzvadzi yenyu yaitopupurawo nezvisina kuitika, anga akamira sei muchikwira nehanzvadzi dzenyu? Maimbonetsana here? Panga pane imwe nyaya here kuti munogona kuti nyaya inogona kunge yakazosvika pakuzoisana mujeri? Kunetsana takambotinetsanei mbichana. Inini ndakarwarirwa nomwe mwana wangu mukuru wa2001 29 November. Saka arwara ndomubva ndangopindawo imwe chechi madzibaba enshilo. Saka handimoziva madzibaba anoti anoita zvoto chichi, asi choto ichocho hachina kuzobudirira. Ndakangonotaura chete kumba kuti hanzi kuchauya choto, vanoda kuzoita choto vagozotibatsira dambudziko randinaro panopamba. Saka ndobva vabvuma kwandiri, havana kuramba, vakabvuma mama kuzogara-gara manje kuda zvoto zvemadzibaba handiti zvinobhukiwa.
kuti musi wakati toenda kwakati, musi wakati mweya wati toenda kwakati. Saka chakadhonza mazuva iniwo ndichienda kuchechi kuya, hameni kuti chii chakaitikavo, mhepo dzakabva dzangosumukawo tikatadza kuwirirana. Apa iniwo ndaingoramba ndichienda ndichiti ndokunotobatsirwa mwana wangu kuko kuti ararame, ndoramba ndichienda ikoko. Saka ndakaramba ndichienda kuchechi kuya takatadza kunzwisisana. Mama wakandidzinga pamba, madzingira avakandita pamba, ndasumuka pamba ndichiti ndiri kuenda kuchechi. Ndasvika pane vamwe vangu vandaenda navo kuchechi, tisati tasumuka ndakagara paya ndakabva ndaona hanzvadzi dzangu mbiri dzidzasvika nevana. Vakasungirira nhumbi muZambia vakati taya kuzokupa vana vako wakuita zvinhu zvako. Ndobva ndati alright, ndakazvinzwisisa nguva iyoyo. Hatina kuzotoenda kuchechi kuya, takabva tarara pamba paya nevaridzi vemusha. Chimuka kuseni ndikatanga ndaenda kumuprofita wauya ndikati ndadzingwa pamba. Vakati asi unogona here kuita musha wako? Ndikati ndokwanisa kuita but kusaziva kuti zvine zvakamira sei ndaitotyawo neni. Ndobva ndasimuka zvepaya ndikaenda kupolisi ndikanotaurira polisi kuti handisisina kwokugara ndadzingwa pamba. Polisi ndomva yandinyorera tsamba ndikadzokera kwasabhuku kwataive sabhuku wedu imomo. Handiti sabhuku uyu andataura uyu ndisabhuku mukuru, ane masabhuku madiki akapatsanura. Saka ndakasidzokera kwasabhuku anonzi Jennifer Manhano. Ndikanosvika netsamba iya ndikarondedzera nyaya yangu. Akati amazouya tozotaura nyaya yenyu mangwana. Ndakadzokera kunorara kuya kwandandabva. Mangwana acho ndomva tayamuka tichienda kunotaura nyaya iya kuti yakafamba sei. Ini ndakati nonokei kusvika semunhu aijoinidzawo raramo kuti vana vaya pandandiri vanoda kudya. Ndakabva ndaona mama wangu nehanzvadzi dzangu varamwa futi nyaya iyayi. Vambva vadzokera zvavo, ndobva ndasvika paya ndaravaramwa. Vamwe vakangondishingisa vakati wakura wano waimbori nemusha, ngoona yekutamba. Ndobva ndaenda kunomwe sabhuku ainzi Phidias Mudhimba. Ndasvika tikataura naye ndikati andotsvakawo pokugara. Anga ane pamwe pakatamawo mwana wake pane chimbahwani asi chachisina denga. Ndomva vandipa pokugara paya asi ndaibhadhara. Ndakabva ndatanga kufamba muraini ndichitsvaka huku, zvindiro zvokubikira. Ndisati ndatora mapoto angu andabva nawo kumurume uya wokutanga. Ndobva ndaunganidza paya zvikanzi unogara unoenda paimba apa asi unenge uchibhadhara. Ndikati alright zvakanaka. Ndobva ndatsvaka tende, ndakambowana chitende chipisi so nezvimazen'e. Ndakaendawo kuno umwe musha ndikanokumbira mazen'e, vakandipa nechitende kusaidhi. Ndikabva ndapfurira chimba chaichi chiraundi but chaingovhinza zvakadaro nokuti yaive nguva yekunaya kwemvura. Ndikabva ndawana kupinda nevana muya ndikagara. Ndobva ndazotsvaka futi nzvimbo ndatsvagirwa nevechechi vaya vati kuno umwe munhu ane musha wake anotsvaka munhu kuti agare ipapo achimubhadhara. Ndobva ndaenda ndasvika paya ndikagara pamusha paya. Vavewo vamwewo baba vainzi Songoya muovhetiwo. Ndomva achinga nokuti padhuze anga avakisa mwana wake anga utofunga kutora paya. Ndobva ndichingira wakauya usiku ndatovati akapopota. Ndikangorondedzerawo zvakanaka ndakadonhedza nzwi rangu ndikati hapana pandaisiwa nevokwanhingi. Ndomva ati alright ndoda kunovaona ivavo. Akapopota kusvikira zvatadza kuti ndigare paya. Ndobva ndawanirwa nzvimbo nevamwe baba vataipinda navo chechi vainzi Mugundai. Ndobva ndaenda kustendi kuya kuti ndinogara. Zvakatadza kubudirira kuti ndigare ipapo nokuti paida mari wandandigere naye padhuze anga achiudawo munda uya atoutsveterawo. Ndobva ndadzoka paya manje. Ndobva ndauya apa zano ndapererwa manje kuti ndoenda kupi nevana nokuti kuya kwaPhidias Mudhimba ndandisisina mari yekuramba ndichimupa. Ndobva ndawana umwe murume manje akangondivhevhetedzawo akazondipa kamwana kandinako kechinambani kechinamba 4. Ndobva ndatoenda kumurume uya ndikatonogara naye. Ndobva ndatoita vana vangu 2 ikoko. Ndobva ndakwanisa vana 5 asi vanongori vasikana vega hapana mukomana. Vana venyu vari 5 vasikana vega? Vasikana vese hapana mukomana. Murume uya ndobva angobva akaenda ainoita zvechiprofita izvi. Ndobva andisiya paya ndakagara. Ndobva ndasara ndigarwa pamba paya. Iye aenda hamanetsani here kana kuti munhu anongofamba just achingoita pasvika akangoprofita zvikaita akaita anogona kutovaka musha ipapo otogara. Saka anga ane musha hanzi Blower Gwerere. Saka ndakazozviziva aenda. Ndakungoudzawo nevamwe vataingoti vanasavira svika ane musha Blower Gwerere.
saka ndakazosara ndikarwara. Vamwewo kundionesawo kuti iwe zvauni vamwe vana ava vati kurei nekuti mwana wangu wokutanga anga aroorwawo pane umwe musha. Zvinoita here kuti urambe wakagara pano, unogona futi kuzotambura kumberi nekuti murume ane vana vakewo vasiri vako anogona kuzokudzinga panapa. Ndobva ndadzokera bheki sure kumusha kuya nokuti ndandatorwara kwandakabva tikanosvika tikaenda kwaSabhuku futi kunoyanana. Tapedza kuyanana mama wangu vakati havana chisvoro neni dzokati ugare. Ndobva ndadzokera ndikanogara. Amai vakazokutambirai? Vakanditambira but ndaiona kuti havana kunditambira zvakanaka. Ndobva ndataura nehanzvadzi yangu yandoteverana nayo ndokumbira munditsvakirawo stendi ndiwane pekugara nevana nokuti kana ndikafa vana vangu vachashaya kwekuenda. Ndobva hanzvadzi yangu yanzwisisa ikanditsvagira stendi kunonzi kwaEzimo Chakarara. Ndobva ati anotengesa stendi iyayi $300 use. Ndobva ndati mari yandinayeko zvino iwo 150. Ndobva agamuchira 150. Vaya vari vaviri vana Sabhuku vachona. Ndikati ndine chibage changu chandakaendesa kuJMB ndakarubwa ipapo pakuwanikwa kwemwana pakabuda mombe 2. Ndobva pazoita kutaura mombe 2 dziya Mukwasha akati sezvo marwara mama chiregerai titengese imwe mombe tichinjise muwane kuenda kuchipatara. Saka mombe iya dzakaramba achingodai ari iye Mukwasha aiti. Ndobva azondipa $105 yandobva ndatenga chibage. Ndobva ndaendesa kuJMB chachibage. Akatondindisira nezita rake nokuti ainzi zvaindiwa vakadidi nemakadhi chichi. Saka inda ndisina ndaingogusawo kuti ndiitewo apa ndiwane futi mari yekupedzisa kubhadhara stendi. Ndobva vaindindisira chibage chiya ndikatengesa chibage chiya ndikapawo $400. Ndobva ndapedzisa kubhadhara stendi. Ando pakazongokwira futi mari mutarara paya. Saka handina kuzotenga naye zvinhu zvinokumeso. Ndakazongokwanisa kuwedzerawo chikafu mumba nokutora vana kwandandavasiya nokuti apa pane imba 1 nokuvakisa imba iya kuti imire. Saka ndachingori neimba 1. Ndo mafambiro azvakaitawo nhoroondo yangu panguva iyoyo. Hatina kumisana zvakanaka. Saka hanzvadzi yangu shoko raraive naro mukoti nderekuti mombe dzakati ndedze mwana wake akaroodza mwana wake nokuti mwana wangu mukuru paakaroorwa ininiwo nokutsamwa ndakaroodza ndiri ndega. Ndakaroodza nevamwewo vandakangodana next door vakauya tikatamba nyaya yaya vakafuma ikabva yabvisira. Saka apa pamombezi akambati mombe akauya nadzo achiti ndedzise mwana wake dzakaroora mwana wake wenumber 2 yemusikana. Saka hanzvadzi yenyu anga akabatikana nekuti makazonoroodza mega sekuona kwenyu mimi musingaziva ipapo. Ini ndoona sokuti mumwoyo mavo kuti zvakavabata asi yanga iri nzira yekunzvenga mhosva futi. Vainzvenga mhosva futi zvakare. Saka imimi chaji yamakapiwa mujeri yainzi chaji muchipiwa chaji mutongo uyu? Ndakapiwa 9 years. 9 years. Mhosva yacho yainzi chii? Mhosva yechi stock theft here kana kuti vakatoti stock theft but muridzi wemombe akauya akapupura kuti mombe dzangu ndadziwana dzakakwana dziripo 4 dzakadai achidzirondedzera asi kadhi anga asina asi aidzirondedzera explaina kuti imwe yakadai but inini handina kudziona mombe idzodzo. Ndakatokumbira mukana yese iyoyo ndakaishayiwa handina kubvumidzwa. Hamuna kuwana mukana wekutaura kuti zvese zvamusi kuziva? Ndakawana mukana wekutotaura chaiko. Pakatomboya lawyer aitonzi Prince Dinganere. Ndobva ndabvunzawo anenge anozviitira iye akazvinanga. Ane wanga afambirawo mwangani nyaya dzake kudenga ikoko. Ndobva ndabvunzawo kuti nai baba mhosva yakadai inofamba sei? Vakangoti mhosva ivo vakaringa vandiudza kusaidi kwakandinakira mari ndiyo yakazodhura. Pekutanga vakati 500 500 ndikati handina. Pepiri vakati kana une $300 isi. Ndikati ndaitarisa zvinhu zvandanga ndinazvo kuti ndizvitengese nekuzounganidza asi vakati nyaya inongoramba yakadaro. Asi pokutanga vanga vanditi nyaya inoita nokuti imimi mombe idzi dziripo. Iyi bhaya iti mombe ndamutengesera $267 asi kwainzi bhaya anga ane mombe 2 dzanga dzisina kuenda kuna bhaya mino kuti dzaiva kupi. Asi achiti imwe chete ndikati ndaikutengesera imwe chete sei wanga wakutoenda kunotengesa mombe.
handiti uri bhaya ndingadai ndakangokutengesera mombe dzoseka ukandipa mari yakakwana. Saka mhosva handongotivo vanongoti vakazongoti imi mune mhosva yekuti maba mombe zvokuti dziripo hazvina basa. Asi vari kupupura kuti makaba mombe. Hanzvadzi yenyu hanzvadzi yangu nabhaya nemupurisa ndesarudza kuti maka neuye akazoya achinzi muridzi wemombe vakapupura kuti ndakaba mombe. Saka swanzi wotsvaka witness ngati handina witness yandinayo ndotsvaka witness ndichiti chiinda ndichitozviendera kuchikoro zvikoro zvatovhurwa kuti mwana wangu aende kuchikoro awane kubatsirika. Saka ndione mhosva ndowakaba mombe makatongwa 9 years. Ndobva ndanzi 9 years. Imi muchitongwa 9 years makanzwa sei? Ndichinhu chamukutsanangura kuti ine handina kuzviita. Ndakarwadziwa zvisingaiti mama. Nanhasi ndichiri kurwadziwa ende nguva yangu kazhinji ndeyekuchema ende ndakarasikirwa noupenyu zvakanyanyisa nekuti izvezvi ndikatarisa ndichiri pakutotsvaga rubatsiro but handisati ndawana rubatsiro nokuti ndakandatotengesa bhero ranguwo kukotco. Nanhasi handisati ndapiwa mari rakaita 252 kgs. Nanhasi handina kutombopiwa mari harina kana akateverera. Ndakatombozama kuti kuBulawayo kwandakanga ndiri vazviteverere ndobva vangokwanisa kubata manager wachona ainzi Shumbu akati ari kugadzirisa madetails ndobva angonyarira akadaro. Kuda vakapuwa vari kuBulawayo kuda Shumba akadya nekuti nguva yarebawo handizivi ndakatorasikirwa noupenyu zvisingaiti plus vana ndakangosiya kuya kwandaigara ndakatora time handisati ndakwanisa kunzwa nanhasi handisati ndakwanisa kuti ndinzwisise kuti vana vakagara sei vari kupi. Ndakatombotsvaga rubatsiro nhamba dzandaiziva dzichapindi ndikauya panapa ndikatsvaga rubatsiro ndaudzwa kuti aiwa nevamwewo mukutaura nyaya nokuti ndaiti ndikaenda apa uyu nhamba ndinaka zvikanzi kuti uchibata information yevana chitaura nemukuru wejera akatungamirira pano ndianokwanisa kufonera kujerera wakabva kuti vateverere vana kuti vari sei. Ndinoona kuti kusungwa kwakaoma chero uchinzwisisa zvaunenge uchiita unogona kungonzi anorwara njere. Zvose izvozvo zvinogona kungouya pauri kuburikidza nekutambudzika kwaunenge uchiita nekuti nguva zhinji unenge wakanyarara uchifunga upenyu hwako kuti saka zvichazofamba sei. Saka makapinda mukati mejeri rini? Inini ndakapinda mukati mejere 2022 mwedzi September. Muna September. Ndakazogoverwa 29 September ndopanakagoverwa. Mapinda. Saka amai yakubereka zvese zvichiitika izvi musi wacho makambona mukana wekutaura nawe uchizopiwa mutongo kuti ude kunzwisisa kuti kwaiva nemutongo hako nokuna mama wangu kure nakure kwatinogara nekubhinga kwacho 170 kgs but time yandakasungwa ndiri pamaoko avo ndakasiya vachichemawo vachitotaura kuti vana vanochengetwana nava vana vatambura ava vachararama sei. Ipapo ndakasiyawo vachichema zvezvo vachichema amai. Alright, nyaya yenyu inyaya inosiririsa, inyaya inorwadza, inyaya isina kureruka kugamuchira zveshuwa kuti chii chakanga chapinda mukati mepfungwa dzehanzvadzi yenyu. Asi iye ndiye anoziva, Mwari ndo vanoziva. Asi nhasi mazobvu tuchigamuchira kuti alright ndakusiya vana vangu regai ndinopika 9 years. Muri muno mukati mejeri unonzwa kuti kune mapurogiramu anoitwawo nekuti mati nguva dzakawanda dzacho ndinge ndakangonyarara nenguva dzangu dzizhinji ndedzekuchema asi sati kuti mimupedze nguva yakareba muchichema. Pane mapurogiramu anoitwawo mukati mejeri kuitira kuti ndangariro dzisarambe dzichifunga. Ndeipowo mupurogiramu yamuri kuitawo yamakati ndoda kuita hangu kuti pfungwa dzangu dzisarambe dzichifunga. Ndiri kuBulawayo hako madhirikilasi vane vachititi madhirikilasi isusu tine zvigwaro zvikuru tibudi panze tine tiri mukati mumwe vachiitira kuti mukakurumidzira kusenza munogona kuzobuda maane problemu nokuti daily kusenza kunorwadza. Saka tairuka hedu zvimameti vachitengesa zvimameti zviya $3 each. Ndo basa rataingoti taiitawo kana kuruka mahetiwo. Panapa pandakazouya tiri kuenda kugadheni tusakachera mapondi maviri amuri kuonayo kuda 5 meters 5 by 10 nokungoitawo zvegadheni ndo zvatikuita zvemuriwo zveagriculture. Alright. Saka mimi ndapi mashoko amungada kutaura nekuti tiri kuona kuti nyaya yenyu kune mumwe weukama akashingirira kana kuti akaita bundu
imimo makaita bundu pai kuti ndandarwadziwa saka ndakarodza ndega zviri kuitika mumafamilies asi kuona kuti pakupera kwazvo vamwe vanotya pakuurayana. Nhasi mimi muri mukati mejeri, ndapi mashoko ekurudziro amunoda kutaura kana mhuri dzichinge dzafunga kumukirana zvakadaro? Ndogona mowana mama kana kumashayiwa nekuti ndichiri pakurwadziwa ndongokurudzira vangu vamwe kuti ndoona sekuti futi kugara hama nehama vakabatana zvinonetsa kutaura vanhu ngavangoshanyiranavo vanhu vanoda kungoshanyiranawo 2 days 3 days vanhu voparadzana umwe wogara kwake umwe wogara kwake kuti mukwanise kutakurirana matambudziko mamwe anenge achiitika. Zvandangokurudzira kuhama. Alright. Ndichikupewo mukana wekuti kana munewo zvamuri kuda kukumbira kumhuri yeZimbabwe, ndiwo mukana wacho zvamunoda kutaura zvekushandisawo kana zvamuri kudawo kana mukatasana nenhau yevana mukuti zvamuri kuziva kuti vana vakagara sei, ndiwo mukana wacho kutaura. Chichemo changu ndechekuchema nhau yevana. Vana ava munhu wokutanga kukumbira kuti ndichengeterawo vana vangu akaramba akati akwanisa kugara navo. Ndobva ndazokumbira murume wasisi vangu ndomva ati akabvuma but akabvuma zvechitsotsi nekuti akati vana pokugara vanopawana sa havana chekudya handina chekuvapa. Saka ndobva ndati tozotaurirana toona kuti tingazvimisa sei asi magamuchira vana. Iniwo kubva ipapo phone number dzava dzichapindiwo dzandaive ndinadzo kuti ndakadzikanganwa kana kuti chii handichakwanisi. Saka vekubhulawayo vakambouya vachinditi pane munhu afona wokubhinga ati iye vana vagere takazovateverera tikavaisa kuya kwawakareva. Saka ndobva ndanyarara nditi zviya zvokuti une uchifunga zvaunenge uchifunga ndikati vaita basa kana vana vakagamuchigwa. Ndobva futi ndazoti back manje time ndakaudzwa ndaitochemawo ndobva ndazodzokera ndikati ndokumbirawo nhamba dzakafona ndikwanise kunzwa kuti vana vangu vakamira sei, munhu anavo ari kuda chii. Saka nanhasi ndichiri pakuchemawo kuti denda wana anobatsirawo vana vangu kwavariwo kusuka primary school village yekwasiyavala kulusulu. Ndova ndiri kunyanya kuchemera inini zvangu ndina basa mama. Aiwa mune basa, hakuna munhu anonzi hana basa, muchitori nebasa nekuti hatimuda kubuda muzvinoona vana ava. Shure ndaitomboita ndaifungidzira kuti kuda devo vanoita nezvemutemo vatiwo vane zvigwevo zvikuruwo variwo vanoendawo kuopeni kuti vaonewo vana kuti vangararama sei. Saka muri kukumbira kuti muwanewo mukana wokuona vana. Mukana wokuona vana ndisati ndikana kuziva kuti vagere sei handisei. Ndakatonzwa pakabuda rimwe newspaper kuchinzi kune mwana akarepewa wokukokoloza akarepewa nehama yamama vake. Ndakatofungidzira kuti mwana wangu nokuti namakore acho ari kuenderana nemwana wangu ine ndo nzvimbo yacho. Ndo nzvimbo yacho. Ndakatobatikana zvisingaiti. Alright mama, kwemimiwo zvamuri kudawo imi muri mukati mejeri? Mama panapa ndakazobatsirwa hangu kupa panapa vanobatsira havo pazvinhu kuda zvinobva kuhurumende kana zvinobva kumadhona handisei. Ndakatozopuwa hangu zvokutsikisa zvandanga ndisina. Asi pane vanoda kubatsira mhuri yeZimbabwe vakateerera? Hamusi kuda juzi? Vanoda kundibatsira havandirambi. Muno pane vakandibatsira hangu mama ndakawana juzi ndaishuvira kuti dei ndanzwa kuti vanawo vangu vararama sei. Mama tinokutendai nenguva ino yamatenda tichitaure nemi tichinzwawo nyaya yenyu. Tinovimba nekutenda kuti pachawana rubatsiro kuti mukwanise kunzwa kuti vana vari sei uyezve nehama dzenyu kuti pachazowanawo zuva hameno kana richizoti richagadzirika rekuti mukwanise kuyanana upenyu hufambire mberi. Mhuri yeZimbabwe ndimo muchirongwa chedu Home Away from Home. Saka tichitaurawo namamwe vatanga vachitaura navo vachitaurawo nyaya yekuti pakaitika ndechekuti mombe dzikunzi inini ndini ndakadziba ndikadzitengesa. Hanzvadzi yangu yakapupura kuti ndini, mupurisa akapupura kuti ndini, asi inini hangu handirimembe ndichitengesera mombe neari kunzi bhaya. Asi zvisinei mutongo wauya vakaugamuchira zvavo vamukati meusungwa, asi vari kungochema nekuti dai ndawanawo rubatsiro rwekuti vana vangu ndizive kuti vakagara
kugara sei, nekuti kuuya kune uya wandakatadzirana naye kana kuti anofunga kuti ndakamutadzira ndiko kuri kugara vana, zvirava zvokuti upenyu hwevana unenge usina kugara zvakanaka. Saka ndo chichemo chavo panguva ino. Isu seSlime Media TV tinongosiya mashoko ekuti dai tagona hama kugara tichigara zvakanaka tichiwirirana, hazvina kuzonaka kuti mumwe anozopedzera mujeri, umwe anosvika pakurasikirwa neupenyu. Ndichakusiyai panguva dzino, ndini wenyu Pelagia Wekwamupuru. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today.